kuririya barwata ndiri kugayaga zvangu uku inini ndakabata shaya barwata ndoda kushanda zvekushanda ndichishandira mweya ndobva ndazoshanda zvekushanda magaizi svika ndabuda ziya ndoda kushanda zvekushanda ndichishandira mweya ndobva ndazoshanda zvekushanda magaizi svika ndabuda ziya ndikada kudai ndotodzedzereka kungopushiwa indototatarika ameno zvimwe pamwe ndini ndiri kupanika bati zviri kunetsa semurume ari pabarika aiwa satani ari kundikwidzisa mukwidza vakomana satani ndati ndiri kumutsvaga ndiri kushaya kuti kochiita ndotadza satani ndikamubata ndomupondera musaga ndoda kushanda zvekushanda ndichishandira mweya ndobva ndazoshanda zvekushanda magaizi svika ndabuda ziya ndoda kushanda zvekushanda ndichishandira mweya ndobva ndazoshanda zvekushanda magaizi svika ndabuda ziya life haisisina futi kuchipa yakada kurerutsa kutaunge bepa inogona kusiya futi kawakachena yapedza newapa inenge yakuwaipa yakuda kuti upinde kazveginya haichada zvekuti kamakanyanya inogona kusiya kawakazvitinyapa yakuda kutyisa unge kamamunya ndoda kushanda zvekushanda ndichishandira mweya ndobva ndazoshanda zvekushanda magaizi svika ndabuda ziya ndoda kushanda zvekushanda ndichishandira mweya ndobva ndazoshanda zvekushanda magaizi svika ndabuda ziya ndoda kushanda zvekushanda ndichishandira mweya ndoda kushanda magaizi svika ndabuda ziya ndoda kushanda ndichishandira mweya ndoda kushanda zvekushanda magaizi svika ndabuda ziya ndoda kushanda